No life. No life. Yes. Explicit kumapombi niga babo niwamusa mtuyo mzungu zio chitiko chacha chitiko pano ndio usanya kama ayaya Legenda umoja. sasa katika mtu yakunda si Ayo. ndio mimi wasi ndio Yes, I'm not entirely sure. There's somebody who are in the so because it's as a result, Tufana kushuka 4,000. zvirikuitika kunesiwa hindi rudo nechido chakadaro chafungidzwa vana vavamwe vanhu zvakakosha sei maartisti ngatizivikananga tiimbe zvinonakidza nyika tiimbe zvinodzora nyika zvinodzidzisa nyika tiimbe isingatosimbwe kuti watishande kana ngatishande maartisti nokuvavaona zvinokuitika pano inotopelekwa nemashoko asi kuva mabhikita awarinawo Saka mabati mashoka kuti tingotaura kuna Chivhayo
Ashita. Chokandotenda nimkana ayaya Mungu Papa Msambi atusaidie kuti andi Kiswahili hapa. Ndiri kuda kuti nditi nini na se wikineo chifayo nditi kupa kunopa ndawanawo isoro yenyanzi aubva muri kuya kuti kupa kuturika. Ndida kuti nditende baba achivhayo ndichitanga nevakabereka mukomana nemusikana pavakaonana tatatu siku kunezoti vakasongana kupi vakazobaravo mukoma sewikino chivhayo vanova ndiwo vaita zvandingendetsa pasi rino kana ndisiri kunyepa zvandingendetsa pasi rosendeni zvaita kuti zvikuru sei kune semaartisti ndaisambotarisira kuti tinganzvarwa so vangotenda kune mwana wevanhu kuti nditi aba kamuri kuita dai zikaramba zvakadaro Mwari vatutsire pane zvamurunge muchibvisa makomborero awande matirangarira vanhu kuiti zvo zvakanaka zvamunoshuvira zvose munge kuchizadzikisa kuti isvamuri asina kutarisira kuti nogona kuzovaone spokes kwete jenjere spokes yebhasikoro nditondo akata spokes yangu tarisirera arisina muupenyu asi nekudaro zvoza kutondipa kuziva kuti anga ndiripo titoripo shuwa baba handizivi ndingati kudii hangu ndangotenda pamusoro pezvamaita ndakamirirawo bhendi rinopedzisa mberi kwazvo andoshandawo naro netimhuri dzavo sikakangana maishero kumba mubikiri ndiye nyakuwachira zvese ndiye anova muteedzeri wangu iyeyo nevana nemhuri nekutendavo first family nekuti pawo mazano ekutivhurira utakadaiso kuti tigone patava nhasi apa matiwedzera mafuta ekuti kana takuzonoimba panapa takuzonoimba zvinonzi kuimba kuburikidzawo nezvataitirwa panapa ndangotenda hangu asi ukinocha nesuwo muminamato amurungi muchifamba muinayo mamuri kwamuri ikoko dai Mwari vakakuitirai zvakanaka Mwari vakuchengetei ndoda kuti nditende Chimfana.
aina superata inopedza 20 pounds hama aina superata aiwa hapana mapedzerwa mudana wangu Aku mana? Hah? Makorokot. boleh. Musuku, ona jera ime. Ona jera si mama. Iba musuku lah mama. Oh ya. Live and direct, the mobile policy, Alex Manchester receiving GLOE 400D, GLOE 400D. Chief Security Officer, how are you?
Makatishira mabasa anegora anegoho kirapo akakopowa kudai so ina makerenya namina yakusole kushanda kushanda mati ezonyuruwa bakanyuruwa kutika hapana efundisira hapana itarisira izvozvo kati sevikinotembayo maoko mwana varidzi vari masowe wanaenda kumina matrauka ngaiwedzekwe namangwana vanenge tichipa zvigutiro kutamba wakaguta 140,000 vanoita zvinosanganisira kushambadzwa kwemaartisti media yakadaro zvino munofambisa mabasa edu vanhu vanzwe kumaredhiyo kumapepa unoona yakuerema Yeah.
Controlou uma foto amigo. Não, braço. Não vamos logar de canana hoje. Bueno.